VP Constantino Chiwenga vamuona panguva ino acting president. Panguva ino vobuda vachitaura mashoko ashamisa vanhu. Vamuona kuti aiwa yesterday he presided over the burial of his ally, but during the burial pane mashoko anotaurwa naVP Constantino Chiwenga wayachikotwa nevanhu. Vanhu vaya vakati VP Constantino Chiwenga vari kuataka ani apa. Sana pana mashoko abudanyirwa panapa nobva subscribe like on the bell icon. Tinotanga toya panapa pakozwa mudanyiro achiti VP Chiwenga over in courts. Ukaona wapfuura makumi manomwe zvakwana. If you reach the age of 70, you must retire. Ndo mashoko ataurwa naVP Constantino Chiwenga panguva inoi. Panguva yatikuona kuti nhau yemakore iyi aiwa iri kukonzeresa chaos in the ruling party. Panapa tona chinhu chiri dhiri ndirombe richiti General Chiwenga says once you reach 70 years of age, by the laws of nature, you are done. He is rumored to be in his late 60s, and Mr. Mnangagwa is above 80 years of age. Muhadhi hatichazivi kuti ane mangani. Vamwe vobvunza kuti saka tiri kutongwa nevashakabvu here kune vakwegura zvekukwegura zviya izvi. Vana tateguru, why do the old madalas of ZANU-PF want to hold on to power kusvika pakadai? Ngavasiire vechidiki vachatemwa dzinobuda ropa. Ndo mashoko atiri kuona kuti VP Constantino Chiwenga kureceive support from people vachiti aiwa those guys vese vanoonekwa kuti aiwa vadarika 70 aiwa ngavachiita kuti vachinoretera vachinozorora. Zvaita kuti vanhu vabvunze kuti asi takutongwa nematateguru here after kuona kuti VP Constantino Chiwenga anotaura pamusoro pe70 years vari kwanzi mutungamiri wenyika aiwa ari kuma80s. Vanhu vachibvunza vachiti saka mutungamiri wenyika right now achinoka ari kuma80s asina kuretire, so who is leading us? Mashoko atiri kuona kuti they are calling for action. VP Constantino Chiwenga slowly but surely is attacking and is exposing aiwa zviri kuitika the ruling party zvasiri kufarira. Mashoko atiri kuona panguva inoi kuti aiwa chitiko chabvondoka mu the ruling party ZANU-PF. Nakumese kuchemedza mafungiro enyu, subscribe like, chitwa bell.